pamusoro wechingamiro. Ini ndini Kennedy Mubvumbi, takwira dare pano nenyaya yemunda, munda wedu wasekuru vedu uri paKaraga. Munda uyu tikataura naSabhuku nenyaya yemunda yokuti toda kuti tidzoke pamunda wedu. Saka Sabhuku akasvika pokutaura mashuku kuti aiwa munda hamuchakwanisa kuwana munda takatora tikakudzingai muno muri vauyi nezvikonzero zvavaitaurawo kuti ndizvo zvakaitana naHerbert Muvhungi anova mwana waMuvhungi. Saka ndauya kumberi kwedare renyu kuti mugone kutibatsira. Tikamboita shungu dzakanyanya tikazomhanyawo kwatiye tichida kuenda kunoona kuti shuwa mapepa asekuru vakanga vane mapepa eno munda shuwa takasvika takaratidziwa. Tikanzi dzokai kuna Sabhuku taure naye. Nemagariro ataita naSabhuku takaedza kutsanangura kuti tani nguva tichitaudzana nawo asimbotaura zvakanaka. Zvikanzi aiwa isi ndisati tidzokai mutaura naSabhuku wenyu okupai tsamba kana apedza kutaura zvaanga kutaura muenda kwamambo. Kana maenda kwamambo ndokuchapera nyaya yenyu. Saka takaenda saizvozvo takaenda kuna Sabhuku takataura sekutaura kwatikanga tangogara tichiita nguva dzese. Vakangoramba vaine shona yavo iyo yavaitaura kuti imi nezvekunhu takakudzingidzai. Saka kuuya kwataita ngaendi kubate zvishoma izvozvi handina kana nyaya hwane yandambonzwa yamataura. Mango kudikidzira chete kutaura kuti baba venyu vakadzingwa ava ndobva vangosara vachiri mango. Imimi maakuda nechikonzero cheivo vakatombodzingwa vakaenda. Nyaya ndinoda kuti ndizikutsanangura yenyaya yemunda wandiri kutaura munda waasekuru. Saka anasekuru avo vakanga vasagarisana zvakanaka nababa. Saka vasingagarisani zvakanaka kudaro vakanga vari vamhamba vakungonetsana. Saka baba vachisudurukawo vawanawo munda wechidhiteni mapurazi vakasiyira munda baba munini nemukoma wangu inini vakasiyiwa pamba. Saka vasiyiwa pamba nokugarisana kwavaitawo bamunini vaye vakazosudurukawo mukoma wedu ndobva asudurukawo futi pamba ipapo. Saka vasuduruka kudaro vanhu vasara vachitora papa naatete ndovakasara vachirima munda. Ndovakasara vachirima munda. Vakatadzawo pagara futi nenyaya yekuti vakanga vasingagarisani navo zvakanaka vachishushiwa nenyaya yemunda iwoyo. Saka kuuya kwandaita ndauya kuti vatidzurire munda wedu. Toda kudzoka pamunda wedu. Ande Sabhuku ndini varume vataurwa pandanzwa kunge mati vasvika chi5 4 varume vese 4 ava vane chekuita nemunda uyu. naSabhuku futi Sabhuku mune chekuitawo munda imomo futi. Pamusoro ichangamira kuti titaure nhau iri kutaura muchinda uyu. Nhau iri kutaura muchinda uyu ndiye kudai baba wake vanova Muvhumbi akaita cheupombwe mumusha medu. Asi mafona vanhu havana kuudzwa here kuti baba wake Muvhumbi akaita cheupombwe mumusha medu. Aita cheupombwe akatiwa mumba naSabhuku mukoma wangu ndiyanga ari Sabhuku. Adaro isisu tokubva tatiko zvinozvoitwa sei zvikanzi handei kwamambo vanohwedza timhanga renhau yaitika iyi. Tokubva taenda kwamambo anohwedza ndokubva vati aiwa nhau iyi handiigone endai kwamambo Dotito. Yatodzoka futi mayene futi maikatongwa. Ndobva tapinda mamambo Dotito taitongwa tiri pakanzuru. Ndokubva zvanzi nababa vanga vari Sabhuku ndakatorerwa mukadzi wangu nomuzukuru uyu. Zvino inini mumusha mangu handichamuda mangu munhu uyu. Ndobva vataura kudaro. Mambo Dotito ndokubva vazviona
kuti ko chikonzero chiwe wekaraga waramba munhu uyu. Zikanzi chikonzero chiripo ndechekuti ndiri pakati pokumutaurira kuti iwewe watora mukadzi wangu ndopakatora mupini achindurova mukoma ndobva abva mazino 4 anga ari sabhuku wacho yadonha mazino 4 amambo yadaro nhau iyoyo yakaenda kupolisi ndobva ambosungwa ndobva apika 3 months adzoka ndobva yadzoka futi tibva taenda kwamambo ndoteko ndobva zvanza mambo ndoti aiwa wana shamwari kuno mubhuku rakaraga hauchakwanisa kumugara nomhosva yako yawaita sei yawaita tikati ndobva vataura futi zvakare vakati mukoma wake anonzi Gastino akatora futi mukadzi wasekuru futi akatiza akaenda kumusha kwavo vakomana ana Gastino avana mvumbi ndopakazai Gastino akaenda kwakazai kubva agara uyu ndobva tati aiwa mama totibatsire pamunhu uyu mambo ndoti vakati aiwa inda kumupa tsamba yomunda kanzura aripo muchambizi tipo mapepa kana kuno munda ndokubva papihwa munda uri pamotoro ndobva tati isusu mambo ndoti munhu uyu vachitakurira kuti ino mhuri yanga ichada kuvaona muno zoshuwa ndozvaakaita tano 30 years kubva 94 vasipo ndobva vatanga guru rino ndokuziva kwangu changamira. tine kana wanga wakateerera asekuru vako wanzwa here chakaita kuti vasiye munhu asekuru vanga vana kusiya munda nenzira idzodzo munhu vari kutaura kuti wavainetsana ndi baba mwana waasekuru nababa vangu ndivo vari kutaura kuti ndivo vakasiya nenzira dzii vakatosiya munda vachisiyira munina wavo vachienda kumapurana chinangwa chakaita kuti vasiye munda vakawana munda wechiteni munhu akawana munda kana akuenda kumunda kwekwe wake munda uyu unosara uri wani unosara uri wemuri muri anosiya here iye awana munda izvozvi makawana munda imini munoita sei kana maakuenda ndikawana munda ndosiya mhuri yangu kupi pamunda wandinge ndinawo ndinogona kusiya mhuri yangu ndozvingeitwa vanhu vese kuti munosiya mhuri apa mobva maendawo ndozvakaitwa here nasekuru venyu ndozvakaita baba 30 years dzataurwa nasabhuku madzinza madzinzwa 30 years dzavari kudzinzwa kuti dzikwane 30 years inyaya dzikutaitotaudzana nyaya yemunda tatanga taudzana right pakukwana kwe30 years imimiwo mu30 years mune makore mangani ekurima munda murumi mutauro iwo makore mangani tichirima munda iwo tiri pakutaudzana iko makaurimawo kangani upenyu hwese ndikangokura tichingourima munda iwo kubvira asekuru varipo makati upenyu hwese kubvira asekuru varipo vasipo pavari kutaura kuti ava vakabva tane 30 years munda tichiushandisa imiwo makaushandawo makore mangani pa30 years idzodzo asekuru vabva pamunda tikaushanda makore akawanda kuti achatondera kuti kashanda makore mangani pa30 years here asekuru vasisi kana kuti makashanda makore akawanda kumashure asekuru vachiripo asekuru akutaura amupfumi pana amupfumi ndovari zvomunhu ahebheta vana munhu munda wairi mwana ahebheta wawakadzinga wari kutaura ndowakadzinga kosiri wavo ndowasekuru wababa wavo vavakadzinga mwana alright regai tinzwe vanhu vatadza kuda kutsanangudza zvimwe zvichida pane vakasunga roko kuda kubatsira murume ayo baba simukayama inini
kudzingidza makaraga nomupongo ebheti haana kuita upongo musha makaraga manubaka haana kuita upongo aitova negirefriend rake upongo hapana upongo pinda kutora mukadzi womunhu azvinzi kana kudzingidza kwakamita kuti kamudzingidza ava handina kuzviziva tikatorengedza mushemushe neari wangu tikasita mwana wedu wokutanga akazotadzawo kurima nokati nenyaya yakadai kufai haana kuziva kurima achiteera achitona bake iwe ndikakusira munda ukawainda kupi zvanzi aiva baba ndikunzwa miri angu aisiraii handiti ndobvanagara haana kuzorarama ndokubva afa pamusoro paizvozvo baba mudikitakaira ndiye akasara aripo akazoendawo akazoziva kusuzeti enzvadzi yavo iripo akatadzawo kugara naizvozvo zvaitika izvozvo makarakatachimona uya kuti vati hanzi akadzingidzwa nomusaka upongo handisi kuziva bai murume wangu ndi akabva makarata imimi varume venyu ndovaiva validzire vemunda uyu ndovatezvana ukasiwa nababa naumvundu ndakasiya munda iwoyo tikasiwa tina amweni wangu tiri vaini tichipa mabodza amweni wangu akazoti iwe hebheti chinowa madhungu matata indakuri mafuaya tivatasano chirikadzine yedu paumba ipapo manza ukusunga kuzoita arume wangu veenda zvese zviri kunzanzi akadzingidziwa nomusaka weupombwe zvekuti ndishamisa munhu kutitaura dataura asino wataurawo ndingatibvumi narobert anonzi robert hore ndingatibvumi kuti akataura make yeye ndokakuti vakadzingidzwa iwo mubhuku makaranga zvoswa naaswera vakadzingidzwa naaswera kuda kuna ndokuonai abva kuda vese narume wangu ana kudzingidzwa tivadzingidzwa nyaya yeupombwe tinotenda vaita vasama ndinoimba kuti pane patasina kubata zvakanaka izvo zvimwe kuti baba imimi maifana kunge muine mumwe mukoma kana mumwe munin'ina anogona kutsanangura zvakanaka imimi izvozvika nyaya yenyu maamatadza kutoitsanangura izvo zvatichiti vakadzingwa vaive ndo vaiva muridzi wemunda muri kunzwa matsananguriro ari kuita tete avo vari kuti uyu mwana wamakadzinga ngati ava vamurambira zvokuti hamuna kumudzinga nenyaya yeupombwe tiri kuti makadzinga mwana asi uri munda wababa ava vazukuru vedzimwe dzimba vari kuti tiri kuda munda wasekuru vedu vanhu vava musina kudzinga vane dzimwe mhuri dzisina kudzingwa mutauro ndeweyo vasinei nenyaya yevakadzingwa vatora vakadzi vevanhu muvhileji umu kune imwe mhuri kai makati kudii nayo asaba pamusoro ichangamiri isisu taura patiri kuita ndisu takavabvisa amai ava zvavari kutaura kuti havana kuita cheupongo zvinonyadza kuti ndingatore here mudzimai wacho mupenyu akaitwa cheupongo hwacho mupenyu saka chitakatisisuka mhuri yavo yese hatichaida kuiona saka vakapiwa mapepa yokuenda kuresettlement right chimirai makadaro because zvino mazotaura zvakanaka iko zvino ndiri kuona sekuti nyaya yedu tazosvika sabhuku mubereki wamakamaka imima ane vana vake 5 ndokubva aita munda wake vana ava vogovana munda madhunduru 2 3 rimwe chete 4 wani wavo ipapo obva aita upombwe vari kushandisa munda wababa imimi sasabhuku muri kuti takadzinga vese izvozvo angano vana vakega aiwaka akaita upombwe ndokuti mundibate teererai tangai mapfava imimi makamhanya hamunzwe mubvunzo wangu ezvo ndicharasika kupindura zvisirizvo asekuru vaye varidzi vemunda uyu havasiri vakaita upombwe manzwisira yandazoita tete vachitaura vana vavakabereka ndikungopa muenzaniso pavana vavo 3 vaviri ava ndova makabata vachiita upombwe mumwe chete uyu haana zvaakaita imimi ndobva mati takadzingidza vese ndizvo zvere sabhuku pamusoro isisu yebheti achipiwa pepa romunda akanzi uri kupiwa novana vako
pakaraga achishada mudzi kana inovava takura naye muende kumunda wewe mapiwa munoona kuti nyaya yedu iri kunyatsobuda zvakanaka. Inini ndiri kuona sekuti Sabhuku dai majeka muchiti paminda yavakazosheyana vakaita upombwe vese minda takatora takavadzinga neni ndaitenderanawo nemi, asi uyu asinawo dzaakapara uyu munda wake wakasara. Zvino imimi muri kuti imimi takadzinga vese nevasina kuita upombwe kureva kuti chinangwa chakumunda mamusisiri nyaya yeupombwe iye. Wamwe kuti uyu wamakadzinga uyu asina kuita cheupombwe ndoupi? Taureze ndakana mazita gani? Apa pachava nemhuringana baba varidzi vemunda uyu. Muvumbi ndiye baba wake anonzika nini? Yebeti ndotikadzinga baba. Alright, muchidimbu ava uyu murume akagara apa uyu ndiye here ana baba vamakadzinga vakaita cheupombwe? Uyu murume uyu akagara apa baba vake ndovamakadzinga? Twatikadzinga ndizvozvo. Right, asi kana zvakadaro zviri kubuda zvakanaka, zviri kutaura kuti iwe baba vako vadzingwa vakanowana munda kumapurazi. Uri kuti kudini? Inini ndikaita sekunge ndikadzikwa kumashure. Baba vari kunzi aHebheti vakadzingwa navo vanga vasina munda ndowasekuru. Uyezve mukadzi womunhu wavari kuita wakatora akanga asekuru vako kuna ana baba vangani? Kuti baba vako iwewe vane vakoma vangani nevaning'ina vangani? Kuna ana baba 3. Kureva kuti baba vako vane vamwe hama dzavo 2? Vane mukoma nomuning'ina. Varipo here pamunda? Inaka vana vacho vasekuru vavo. Ndati kune varipo here izvozvo pamunda? Vana vakadzikidzwa vese. Right, ini ndaifunga kuti ava vamwe ava vasinei nechekuita kuti baba vavo havana kudzingwa nenyaya yeupombwe, vakadzingirwa kubatanidzirwa baba venyu imimi, ivavo ndovane right yekuya kunodhimanda munda uyu, nokuti havana kodzero yekudzingidzirwa nyaya yemhosva yababa vako iwe ana babavo vasina kubatwa neupombwe muvhileji vachitorerwa munda iwewo pakatodzingwa baba vako kutaura kuti mhuri yaitodzingwa ndimi, pakatowanikwa munda kumapurazi imi madzingwa ndimi vacho maisatodiwa. Baba vako iwe nevana vavo ndovainzi vabude pamusha ipapo. Ini panaita kubata mira soma koma panaita kubata ini kuti baba vako ava vakaita cheupombwe wataurwa zvawandika pavakadzingwa yokwanga wakura zvakadii? Ndatokura ndatona kuma 17 years. Ma 17. Saka vadzingwa baba vako wakavhawana munda wakandii? Wati munda wakawana wakavhata pane mhuri yako sangasana newe. Uchienda kwandii? Zvino wati munda wakatsvaga ukuka vaitotsvagira iwe nevamwe vana vacho. Handitizvo? Zvino pakasara mukoma. Atsatsanya nyaya baba vako chete ndatsona zvakadii? Kuti pavakadzingwa vachisiswa munda handika vakabva vatakura mhuri yavo yosanganisira iwewe handika pamaenda kumapurazi vamawana munda kupi undobva wasara wakadzingwa nemhosva dzavo wakupa bababati. Saka mabva apa handika maa kumapurazi handika pamanorarama muri kumunda wamakaura kwamapurazi kwemakore mangani? 30 years. 20 years handika kuriko. Saka nhasi ndipauri kudzoka uchiti munda uye takuda utakambosiya izvozvo handiti zvakanaka. Pindai vavanhu Usasimudze maoko kana uchitaura kuno. Upi? Iyeyu Sabhuku Ndo akaita sei? vakapa kuti adzingwe baba mukuru Ndo akahura nawo. nasekuru nomuzukuru wake. Tati ndivavo. Tigara pasimapiri. Aiwa, pandiri kuda mapedza. Manza. Mapedza kare pasi. Iwe, komani. Baba wako iwe.
munhu waukuwisana naye kuti sabhuku aito munda palizvino amai vacho ndo adotohana baba wamuzataura kuti kana muchida akadzi vacho vachiripo vadohurwa navo mbama ake ini sabhuku muchenjero uzopara musa dzinomufunguwa amai vacho ngapenyu dai kana vachitiite yapiri kana vachitiitire so ndingatira navo mai vacho ndoti ava iwo muntu neke uku pamakaenda nababa uku makasvika fana nenguva pamakaenda kuno munda manzisa ndimi chaiwo makadzingiziwa unyangadzi siya makatodzingizisa vanhu kumashoko pamusoro inini kudzingwa kwavari kutaura kuti vakadzinga baba ndikukuramba ndoti baba pavakasimuka kuenda kumapuraiziga vakatisiya mukoma mukoma wangu inini akatosara ipapo izvi vakutaura kuti vakadzinga baba vari kunyepa uyezve mukadzi wakatowana baba vacho mukadzi vachanga ari mukadzi chimirai makada inini ndiri mwana wangu ndakatosirana nobhotwe racho anonzi tabaira muvhumbi naheve saka hebeti muvhumbi vakamunda pamotoro akasira tabaira anoandeyanzazi yangu inini omba meso tabaira ndubvasara angachitenza kutendera pambapo paigara mudzimai wake vachienda kuchikoro vachienda kuchikoro vana vakasiyiwa ipapo tabaira ndubvakuwa munda yogona sina kutenza kwavaita ikoko vana vaendoma vachizvi nabhuti tabaira bva vachiuya kuno vachizozauno nokuti vanyaya kusara regani imi tichisarai pamunda wababa uye saka munyinina wangu inini vandikasira inini yakazosara pamunda wababa achigara ipapo novana vaye ndiyo maziri anoita angana wakomana vatatu chete muningina uye akazosiyiwa ndeupi anonzani suzeti akazotiza akazopagwa kubva kwaakaita ndobvatina mwana wababa mukuru umwe akamutama akati iwewe chisaibata munda uyu inini ndakubuda nokuti munda ungazodohwa munda ndikausiiona kuti guta ndiyo maziri aneta uyo uyu akazofa here munhu yeyu aiwa uyu nyakusira ateto amapenyu vatadza kutouya nomakuru ari kumbogara ane munda kumwe kusaidi vakapiwa munda kusentinani ovazaendenza kusentinani akazowana kuti munhu uyu wechipiri uye ndobva asiyira atete vai vari kupi baba ndinisabugaraga naye zvinotitene madhetsi ndifunga pamwe madhetsi amukapinda kuti chikuyaziva madhetsi akaoneka munhu achiti aoneka imimi ndeiguriri uye zviningazopinda kura kupinda kwandikaita usabu ndikapinda 2020 weye munhu akaoneka mwedzi upi goro rino asakuti mataura zvakanaka mati munhu uyu gotwe raoneka gore rino ndopasiwa atete vai aiwa atete vakanga vaenda kare atete vanga vaenda kare asi uyo aoneka gore rino akati inini asabhuku chipfavai uyo aoneka gore rino imimi maane makore mangani muchirima munda right munda wanga achirima tapaira anga ari madhundu ake matatu pandataura nchiti paye kuti munda wakazogovewa kana ada kudzokera futi nokutika aiwa mandidzorera futi ikoko ndokamandidzorera wamuri kutaura iye aoneka gore rino ndiani wevava ndibatsire ipapo toda kuti ende nenyaya tapaye ndiani wevava
Yataziava. Ndati ava. Vapi? Mwana uyu. Good. Mapeta. Imena sabunda kubata ini nyaya yenyu manje. Mukubona? Mambo taurira dali rino muchiti ndakadzinga dzinza iri rese. Nemhaka yokuti iri kuita upongo tikati uri wese ngaubve. Anditika mune uri wamakachengeta kutosvika gore rino. Wamakutotaura kuti baba uyu kati mukoma uyu kati bhuru uyu. Gore rino ndopaone. Kopesa pamemchengeterei mchiza kuti mhongwe. Dirai baba. Baba wangu. Ari vatendere vapindure. Izinza izinza riri kukunyangadzirayi rine vamwe vamataura kuti ndikutaya nemapazi vanhu vese zviterera muno vagomba vakatotaura kuti kana makurasa munhu murasa rine twana twake mukati ya takatisana kana gati tikuda unonzi uri muarea medu tataya vese good ndobva vatombotaura kuti atikuendese tambobuda tataitana ikwese kwazina nyana ndakutidzoka apa pekuti uya buda gori rachioneka maigara naye makwanaka muchigara naye muchitozoti sekuru vake kana kuti baba vake ndo vacho vaipomba munhu vatakadzingidza ko makamusiyire iye yega muchidzikidza dzinza rese. Isusu takadzinga ndakuti ndikutaurirei takavadzinga vese ko uyu iye ifuti tamudzinga ndoba akazoya kuoneka kuti asekuru ini ndabvira futi muno kudzinga kwakandiita timbonyarara ishoma inyaya ilozvika munokanganisa nyaya yakuda kusvika nekuita noisi regai timbopa mukana baba munoona kuti sabhuku zvimwe zvacho imimi sasabhuku tinenge tisina tarisiro yekuti tinyanyodzikadzika nokuramba tichikupai muzviro zvakanyanya kudai pamwe pacho ingopaonai nekukasira tisanyanye kukuita unge takuda kunyatsokuditsira imbotaurai tenzi nhau yataurwa namai varipo vatanga kutaura inhau yakaitika mukati memusha Makaraka zvekuti amvumbi asekuru vake vanga vane vana vavo varikomana kana kuti varume vana ava mwana wamvumbi mukuru ndiye akaita uyo angatsokura kwaita maya ndobva atongwa ndobva aendeswa kumusha kwake kwakazai ndokusara naHebheri baba wemuyu ndobva tagara kudaro ndopakaitika nyaya futi sekamboita mukoma wake iwopo ndokubva vapinda mudare maFredi Chafuranga ndokubva yatongwa ndokubva yaonekwa nyaya kuti watadza kugara mumusha Makaraka tapaira anenge Hebheri hauchakodzera kugara mumusha uyu navachafuranga muchena munda waiva wachafuranga afred ofareti yavo ndobva yatorwa nachafuranga chiendaiko kumunda uri pamoto ndokubva vaenda ndokuchituma Jordan mutandadzi Jordan ndiwe nhume yangu senimangu uchienda kuti uchienda paKaraka akauya umusweso Jordan vanhu ava vagova nemunda ongati mwana Hebheri ndokubva munda wagovewa wairi mwana Hebheri uye madhunduru 4 ndobva yapiwa Kinross Karaka madhunduru 2 ndobva ndapuwa ndobva madhunduru 3 ndobva yanzi pane mwana wepamvumbi ako angaite ndokutora madhunduru 3 mahombe ndokunzi ndokusara ivo vatenderei manje yezvivava vakutaura kuti zvikuitwa nasabu ndokugara izvi zvinoteererekai kwatakaita ndokugara kusvika vamvumbi vaenda kwamotoro ndakafenda kuna 2000 ndichienda kwamagirazi makawana munda ndakawana munda wangu 50 acres ndokubva tagara
hatina kana mistake nokupa mvumbi. Nokuziva kwandiri kuita waini ndokugara kubva kwatete vouyu ndandisina kunzwa pagotwe rieri ndokwandiri kuenda atete ndanzwa wangu wakupedzisa pagotwe gotwe riye rakafira hanzvadzi atete vai kuti hanzvadzi munda uyu madhunduru matatu yake ndobva vasara vachirima ndokugara hanzvadzi uye kwanga akaroorwa ukuye waakudiwawo nevana vake ndokuchinzi amai chiuyai panjeri amai vai vaidi vaenda amai vaindokuenda panjeri ndobva asiya munhu ariri pakasiwa nzi mwana wababa mukuru wanga waisirobhati izou ndo wakamusama akasiwa natete vai achirima madhunduru matatu aye ndokubva tagara kusvikira pari nhasi tanga tisina noini kana kuti makarada manga musina noini right magona baba ndinoda kukutendai asi manzwa zvokuti iyozve dai zvaitenderwa sabhuku pamunoita nyaya dzenyava kana vari uku ivo vavapei mukana vanokubatsirai ezvima muchipiringisha muri kuona zvokurongwa marongero aita baba varonga chaizvo ende zviri kubatika ende muri kuona here kuti munda wakasara wekwana mubvumbi ndana mubvumbi ane madhunduru matatu vaudzeya kuti munda wakasara kwana mubvumbi madhunduru matatu vaudzeya imimi vaudzeya ava kuti munda wekwana mubvumbi takagara nawo zvakanaka ava vatakadzinga vaviri ava asi munda wekwana mubvumbi wakasara madhunduru matatu vaudzeya vanokunzwa ndofunga vari kukunzwa ndigai ndivatsinhewo kuti madhunduru matatu ndo yakapiwa tapaira anova mwana wamubvumbi. Mwana wamubvumbi tapaira ndiye akazosira hanzvadzi yake ndokuzotorwa novana vacho ndokusirawo hama dzavo amenowo kuti ukama hwavo anova iko zvinezvi kana takanzi titaure nyaya ane nyaya yekutaura kwete zvamamutaura sabhuku takadzinga muri yese nokuti vakazenge huri wakazenge uyu ndiye mukoma wenyu ndiye mukuru ari kuti tisina dambudziko vataitoita dambudziko ipapo taivadzinga ende minda yeyo ndo yamakatenderwa kunzi chigovanai nokuti ava vadzingwa. Saka nanhasi ndiri kutenderana nemisabhuku kuti vakadzingwa asi madhunduru matatu ekwana mubvumbi yachirimo nokuti havana kudzingwa. Muri kuti kudini? Ndikuti ava havana kutapaira hana kudzingwa. Handitika tatenda baba aoni asi tinokutenderai taurai zvenyu kana makataura makagara zvamunokwanisa. Ini ndiripo washara waSimeoni mubvumbi. Minda iri kutaurwa iyi ndinoiziva. Munda maSimeoni mubvumbi muno madhunduru 7 manomwe. Amai vake Simeoni mubvumbi vanomwe munda futi uri makarada moki yabvaita mitangani. Ndanzwa vachitaura nababa vakuti takakuvana munda nomwana wani uyezve mundikadzi changamire haapinde nhaka here yababa vake anopinda changamire muzitendera kana kubazikare kuda kuti dzidze mazwi kuda vataita kuronga mberi pamambo dotito kuda kudzidza mazwi imi masabhuku yangu imi totekerai mazwi aya kuti ndikupa
kuponda kuchibhadharisa imi makakura mumaoko nyakaseba sedu kani saka vanaro kuwasha nyina wangu kana vakampasa mwana wa Simon kana mwana wa Tezeti kana mwana wani wakapasa madhinduru munda mamuvumbi kuwasha byangu kuwasha byangu inini iye ndiri mukuwasha suyo nomvumbi tini ndakagara kwazvo makana daivese vatondiziva vesa uyu zvinotara murume uyu upombwe unodzingitirwa munhu atotiripa ripa musaidzi mombe nacho kana aripa kana mutazomuvhingidza zvenyini iye ndiye anobva nonhau dzake vanosara ari panhaka chete yakaomari uyezve inini amezvara vangu akambuya neni vakakarorona mbofani asekuru vake adababa vakomana ava ndiye akauya ari kumusana auya ari kumusana ndobva azobereka Recha ndiye anova ndiye akachengetwa vese nambofani anova ndiye karaga iye akachengeta vanhu huri rudo ava rudo ruzvingidza vanhu ava sabhuku rudo ruzvingidza vanhu vasina mhoza ibatsirane izvekare kana tichitaura kubatsirane pasabhuku asi ndizvo muchitonga vanhu tonga nodero munovaenzanisa zvakanaka muchipinda nemo muri kuona zvataura mukomonya vanototoreka kusabhuku vagadzirisa ka saka wese nachivaona kuti ava vanomukana wavada kutaura saka imamuchidaitira kuti no wachivesera mukutotongana nhasi vachimunemuchikoa ipapo manje sabhuku munofana kupfarira ngemaso sikurefu munokunyurewa ipo pano nharo dzenyiki makaombeka wakaita gore ripo dzidzai mukuenda maworkshop maakuguma ndati mukuenda maworkshop amaworkshop inoenda ndo zvamurikudzidza munobhuku rere ramunoverenga romutemo musati ritsvageni saka maita basa baba matidzoreredza pamavanhu ndotenda nomazo sekuri mati zita ndeya Francis nyaya yedu taona kuti tingarambe tichitongoitenderedza asi baba ava vatinyatsotijekesera Right. Pakati toda ndepekuti pane madhunduru aya 3 aya asiri kurimwa aya atajekesera naye pari zvino anga achirimwa naye nomunhu akasiiwa naatete right. Kureva kuti haisati yakumaoko edu aiwa kwedu madhunduru akakwiwa 40 upamunda iwoyo madhunduru amakatora imimi 4 imimi pamakatama madhunduru yakasara naye inini ndakatama ndobva ndasira mwana wavo masabhuku ndizvozvo aiwa ndine zvandazvibvunzira ndandoda kutonzwisisawo nyaya yemadhunduru yaimaviri nekuti madhunduru maviri ayachitorwa akatorwa muchipirwa imi asi makanga magara muine munda wenyu nokuti mamuna kumakirwa madhunduru maviri ine handisina munda nana ndisina munda gara kwese ikoko zvokuti dai pasina kudzingwa kwevava dai nandine munda akatsvukwa dai ndaikwanisa kuzotama
kwenda kumapurasi. Ini ndaifunga kuti dai taingotangira ipapo pasina dambudziko. Takatangira pamadhunduru matatu aya yakasiiwa mumusha umu nokuti ava chikonzero chokusatorwisa munda ana baba venyu ndine panguda kuti munzwisise ana baba venyu vachitobva vachienda vaitoziva kuti hapane munda chakavapa kuti vatobva vachitakura imi muchinokurira uku vaiziva nyaya dzavo dzaivabvisa panzvimbo ende vaipabva panzvimbo vachiziva kuti pane munda. Ipapo ndiri kuti pakapera maonero andiri kuita. Pasara pane nyaya ndiri kuona sekuti kumadhunduru matatu aya ana zvipomero aya ari mumusha menyu ndo amunofanirwa kunge muchitotaura nezvawo. Kana vakatodzingwa muchitotaura nokuti nhasi unoi matokura baba vatotsvaga zvokuti nhasi uyu akati ndiri kuda nhaka anotaura nhaka yababa vake kwete yaasekuru. Nhaka yababa yakadyiwa yasekuru wenyu yakadyiwa naana baba venyu vakatadza kuibata zvakanaka. Vakaita zvavakaita zvokuti dai vakatengesa nhasi hamugodzoka futi mutaura kuti toda munda wakatengeswa naana baba vedu nokuti nhaka yaasekuru. Hauna kutengeswa vakaudzingirwa neunhu hwavo. Aya madhunduru matatu akasara akachena asina akadzingwa. Ari egotwe riye. Nhasi ndiri kutoka namubvumbi vane tendero kupirwa madhunduru matatu aya akachena. Asa vakabuda vachisiya munda iyi ichitogoverwa. Nyaya yakangoenda kumadzimambo yakatongwa. Tiri kuti dare ndo rimwe chete. Vakatonga ipapo vakatotonga napo ndo takapota tichitora nyaya dzekumashure dzedu tichidzichinjurudza futi tichidzitangidza tichiti vakambodzikanganisa. Vaifanirwa kudzoka kuti zvakakanganiswa ndibaba venyu. Ini ndoda kusiya mwana wangu pamadhunduru aya zvisinei kuti ini ndindadzingwa neunhu hwangu. Dai zvakatangira ipapo zvava zvakanaka. Ava vakatobva vakatotakura. Imimi nhasi madzoka munowana madhunduru matatu ndose maonera. Asabuna wayakutaura kuti baba vakadzingwa kupokana nayo. Ivo asekuru handiti ivo vakawana munda kumapurasi mawani tikaita sisi. Munda wacho wavo ndobvasirwa musikuru wavo. Saka isisi tiri kutadza kuti pane varudango vanenge vane chekuziva pamusoro abereki. Vakuru vakati kugara kunaka kuona dzevamwe kwedu dati tine mwana mukoma wangu ini mukoma wangu aitonga mwana mukoma wangu ndobva vapesana namukoma mukoma ndobva varamba mwana mukoma kuti handichakutonga usisiri mwana wangu. Mwana akati good baba mai zvakanaka ini ndakuita nhaka yasekuru vangu anonzi achitu. Mukoma akati hazvina kuipa tora munda wasekuru wake ndakatora munda wakakura anawo izvozvi munda wasekuru wake anonzi achitu akandikuda nhaka yasekuru vangu ndati ndimboedza kupewa mahighlights muone kuti ini muzukuru ndirokuwa nhaka yasekuru vangu. Ndatenda pamwe panokura panokona pamwe pakupesana dzimwe dzacho tiregei dzimwe dzacho tiregei kupomera vanhu vakafa vakaenda anga ari masabhuku kana anga ari madzimambo. Pane mamwe makore ari kutaurwa apa yaikunzi akatonga nachafurama ana Fred. Panyaya iyi nemakore ari kutaurwa havana kubatonga kubva vapinda pana Fred rachafana kuti ana Fred kuma70s kusvika kumachakuru. Iyi nyaya yari kutaurwa nezvayatonga nekuma90 chakuti vanga vasiswa vanga vakutonga kumazvitari pamakore iyayo yanga yamazvitari emadzimambo maningi vari vatatu vaana Jordan Mtandazha ndovanga vakutonga tongira vari pakanzwa. Ana Fred yapa vanga vasisina patekezi mukutaura vanga vasina Saka kurodi vari kunyepa. Zvinoka ipapo pacho ndopamunofanira kujeka. Vanga vasisipa. Kana vakatonga ana Fred chafura muma70s chienda mberi kuma80s vanozotonga. Alright, regai ndichibva ndangopinda izvo zvimacases edu achikawanda tinofunga kuti ato pakati pemakesi akatowanda da kuti apinde kunodoka makesi atoda kuti tiedze kuchovha takatadza kuaita. Semuno wangu ndandakufunga kuti da kuipostponda nyaya iyi tijambise izodzoka kudzoka kwaye tane picture yekuti tatojekerwa kuti tine madhunduru matatu aronda kwana mubvumbi matatu. Asi pare zvino tiri kuti tine vanhu vasina kuuya vane mazita anga achishedzwa kuti nguva iyoyo svondo inouya iyo vanenge vapo tobva taita kuti tikombere nyaya toona kuti tinoipedza yakaita sei. Saka ndada kukumbira kuti pane nguva ingatirebere nyaya iyi takatadza kuipedza zvakanaka tingazitei kumhanya mhanya
takuziva, tajekerwa, tavhurika, takuziva pane nyaya. Saka ndati ndakukumbira mwana baba nana mai kuti ndaona maoko akawanda akasumuka mune zvekutaura zvakawanda, asi ndakukumbira kuti izvezvi kana pane pambada kurima imbomirai, angada kurima ada kuti asiye kusvika tatambanudza patinopinda padare rinouya. Ndapambomira kurima rima kusvika tadzorera, kana tichadzora varidzi vemunda wese, kana tichati aiwa takuda vatorawo vadai, zvinoziva kuti ndaona maoko akawanda, asi nokuda kwenguva ndo yakutirambidza, saka taijambisa. Vasina kuuya vanhu vazvidza ivava vanozotiudza, vane dzimwe nyaya dzavanadzo, asi vavaramba vachizvidza kuti hatiwe ikoko. Saka zvimwe zvacho siyai zvakadaro. Sabhuku wenyu hwenyu hauna kuita zvakanaka. Kana uri munhu asabhuku unoedza kuzvininipisa kana kuchitaura zvinoita kuti vanhu vanzwe vazive, patakaita tine chokwadi chada kuvanza, zvimwe zvacho hazvina kunaka. Titi sabhuku muri sabhuku asi taurai chokwadi. Sabhuku anotaura chokwadi, haadi kutaura aitanga ari kunzwika. Zvikunzwika? Kana muri munhu wasabhuku edzai kutaura muri pachokwadi. Ini ndikutaura chokwadi saka ndifunga nyaya taijambisa, regai tozoiona sure ndinoziva taijamba inozouya iyo ipapa inopera, because pataisira ndinodaira kuti tatosvika chaipo patiri kuda tasvika. Zvikunzwika? Regai tiijambisa.